vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Yangu confession yakamira sekudai so: ndanzwa nyaya iyo yaHaidhi uyo ari kuti vakavharwa mari paATM. I know kuti zvinhu zvinorwadza, but pose pose hatifanira kungoti mascammers. Tinofanira kuti tinge tichitoziva kutoti mweya yetsvina chaiyo iriko. I hope kuti Haidhi uyu kana akazoteererawo confession yangu, zvimwe kuda zvichazomupawo shungu dzekuti ange achizofamba kukurudzirana iye nemurume wake kuti vambofambirawo nyaya dzacho, nekuti zvimwe kuda mari iyi vanenge vakatoitorerwa zvavo nemunhu uyo anenge achitovashandisa sezvainge zvichiitikawo kwandiri. Ende chinondirwadza ndechekuti banguru vangu ava vachiri vapenyu, ende vakazotosvika pakutoganza vakatoti mari yako iyoyo yawakati wakashaya, mari iyoyo ndo yandakashandisa kutenga mombe yangu iyo, nanhasi mombe iyi ichiriko. Ende ndinoti pose pandinenge ndiri kumusha ndinotombonzwa shungu dzekuti mombe iyi ndinge ndichiiuraya, but zvekuti ndinge ndichizosungwa manje ndo zvinozoita kuti ndinge ndichizongosiyana nazvo. Ndobva ndazongoti asi Mwari ndimi munoziva. Zvakaitika mukoma izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2017. Inini namai Mufana tainge tiine mari yedu iyo yatainge taunganidza yainge iri 10,000. Saka madhamu vakatomboti tadii tadzokera kumusha, but ndakabva ndati kamari aka kana tikagara takabata tikati tava kudzokera kumusha izvezvizvi, no kuti 3,000 yose iri kunoperera mubhazi, ende tinozosvika kumba tisisina mari. Tadii tachishanda at least 1 more month, then tobva tazounganidza mari yebhazi kuitira kuti 10 iyi tingosvika nayo kumba iri 10 yakadaro. So mukoma takabva tazotanga kushanda paya, but mari iyoyo yakazongonyangarika muaccount mukoma, kungonyangarika so 10 yakatongomuka isisimo muaccount. Ende takati taona kuti mari mainge musina muaccount, takambozama kudzifambira nyaya dzacho, but taingoitwa from pillar to post, tichimbonzi fonerai nhamba dzakati, tikatoenda tikatononyora maaffidavit tikatonofura nepolice case, but hapana kana zvazvakambobatsira. Zvino tainge tava kungofamba tichingoita sekunge vanhu vanopenga, waingoti wose waunenge wasangana naye obva ungomubvunza kuti naiwe kana akaunti yako yakadya mari unozvifambisa sei kuti mari iyoyo inge ichizodzoswa. So one day madhamu vangu vakazodzoka kumba vachibva kubasa, vakanditi vainge vataura neumwe uyo ainge achishanda kumaarea kwavainge vachishanda, achivaudza kuti tadii tamboenda kunozama vamwe madzibaba vainge vachigara mulocation imomo matainge tichigara. So munoziva zvinowanzokuitika mukomanashe, zvinoitika ndezvekudai. So kana muarea maunenge uchigara kana muine muprofita uyo anenge arimo, zvinonetsa kuti munhu iyeye unge uchimubhilivha kuti zveshuwa anotobatsira, because uyu muprofita wacho uyu watainge taudzwa nezvake, tainge tiine mascandals ake awo ekuti ainge achimbodanana nevakadzi vevanhu atainge tichiziva zvekare, nekuti mudzimai wake pose paainge ari kumusha aipota achitora magirlfriends achigara nawo achivanyepera kuti ndarambana nemudzimai wangu. Saka kuti unge uchizovimba nemunhu akadaro zvinenge zvichiti netsei. So ndakazongoconvinsiwawo namadhamu vakati tadii tambosvika handei tingononzwa kuti what is going on, but ndakatofamba rodhi yose ndichingopopota. Chakandinetsa ndechekuti takangoti tichingonopfugama kudai pakarawa ravo, madzibaba ivavo vakabva vatanga kuseka, vakanditarisa vakabva vati muri kuziva kuti wai ndiri kuseka here nhai madzibaba? Ndikabva ndati kwete madzibaba, handizivi. Vakabva vati murodhi mose umu mangofamba muchivapopotera madzimai ava muchiti munhu uyu anoita zvefake, but manje ndava kuda kukurakidzai kuti zvinhu zvandinoita ndezvechokwadi. Mudzimai wangu ndopaakabva aita sekunge ainge asvikirwa mukoma, ndokubva atanga kutaura. Asi chakandinetsa ndechekuti mudzimai wangu ainge ava kusashandisa voisi rake, but ainge ava kutaura sabanguru vangu, achitotaura sekunge vainge vachitoudza zvinhu zvavo kuti zvinge zvichiuya kuzotibira mari. Mukadzi wangu akataura zvose izvo zvakaitika kuzonosvika tichizobirwa mari. So madzibaba vaya manje vakazoti vondigadzirira minamato, because vakanditi minamato iyi inoda 21 days. Vakanditi
pa21 days idzi tikufanira kuti tinge tichirwidzana nezvinhu zvake mundara uyu, then iye mundara uyu kana tarwidzana nezvinhu zvake tobva tazochinyatsotarisana naye achaidzosa chete mari iyoyo, because vainge vachida kundigadzirira go back to sender, but unfortunately manje madzibaba ava one day vakazoti vadanwa kune imwe nzvimbo murodhi umu, vakabva vazosangana neroad block ndokubva vazosungwa, vakazogara mukoma mujeri zvainge zvisitombori normal, because mazuva acho iwayo taingoziva kuti munhu kana ukabatwa ukasungwa then unobva watodhipotewa same time, but madzibaba ava I think vakagara mujeri zvekuma 4 months. By the time patakazonzwa kuzvichinzi vainge vadzokera kumusha, havana kana kuzombodzoka mulocation umo mavainge vachigara before vasati vazosungwa. So mukoma ndiyo nyaya yangu iyi. Ndikuda kungokurudzirawo mother avo vakatumidzira confession yavo kuti zvinhu izvi zviriko. Sometimes vanokwanisa kufungidzira kuti vakabirwa nevarume avo vavari kuti varume ivavo vakazongovataudza ndokubva vazoenda vakanotora mari zvikazodii, but inini chandinoziva ndechekuti kunze uko kutori nevamwe vanhu vekutoti vatori nemasimba, vatori neumwe uroyi hutori very strong zvekutoti munhu anotokubira mari mubank account. Ndo zvakaitika kwandiri. Zvazoti nerimwe gore nemudzimai wangu tadzokera kumusha, so vakazongodarika nekudheni kwedu, ndopa vakabva vazongotaura zvavakataura zvakandibhowa zvekuti dai anga asiri mudzimai wangu mundara ndainge ndichida kutomuwira ndinge ndichitongomupedzisa, but mudzimai wangu akabva azongoti aiwa siyanai nazvo, Mwari ndo vanoziva, but mari yangu yakatongorova sekutamba sekuseka. Ndiyo nyaya yangu iyi mukoma, please ipostei kuitira kuti ID uya ange achizonzwawo nyaya yangu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu we 10,000 hanzi yakangonyangarika muaccount mavo mukoma vedu ava. Dai wanga uri iwewe waiita sei? Hanzi ndaida kumujambira mudhara uyu ndokumupedzisa, but madam ndo vakazoti siyanai nazvo. Zvakangooma hazvo vedu we. Kana wakamboshaya mari zviri very mysterious, please come to my inbox and tell me your own side of the story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndinongoti nhamo ndo yakakonzeresa kuti ndinge ndichizoita zvose izvo zvandakaita. Ndainge ndisingade kuromba ini. Kana nyoka yacho yandinayo, nyoka iyo yandinogara nayo, iyo inopota ichizviita mukadzi wangu by force inondimanikiza mukoma kuti ndinge ndichirara nayo. Apa pose pandinorara nayo ndinonzwa kurwadziwa, ndinokwanisa kutoita mazuva anodarika kana mashanu ndichingorwadziwa nemusana, uye kana mabhora angu anenge achizvimba, kana kuri kunzi ikauya ikamanikidzira kuti tinge tichiita bonde, nekuti sikarudzi yayo inorwadza, yakaita hombe ende uye ine sikarudzi yakangofanana nesikarudzi yemunhukadzi, but hameno kuti why ichizondirwarisa kudaro, hameno kuti why musana wangu uchizongotanga kurwadza mushure mekunge ndabva mukusika bonde nayo nyoka iyi. So zvakaitika mukoma ndezvekudai so. Ndainge ndichitoitawo zvekutengesa mafoni, but mukunotengesa mafoni ndakabva ndazowirirana neumwe mudhara uyu ainge aine chigaraji chake achiitawo zveauto mechanics. Mukunowirirana naye mudhara uyu aiwanzokufarira kutenga mafoni kwandiri, saka aingoti akanzwa kuchinzi kwainge kuine foni nyowani inenge yabuda, then ndaibva ndaenda nefoni mushure mekunge tatengeserwa mafoni aya nevakomana. Then mudhara uyu akabva azongonditi, but iwe mufana iwewe wakangwarisisa, pane kanyaya kandikuda kukuudza. Izvi zvinhu mukoma zveurombwa zvinosvika pastage yekuti unenge wava kungoda kungofamba uchingoudza vanhu so, because zvinhu zvekuti unozviita uri woga ende unorarama uri mazviri. Haisi nyore mukoma, sezvandakuudzai kuti each and every night ndinorara pasaidi pangu panenge paine mukadzi wangu nyoka iyoyi, ende zvinhu zvekuti zvinogumisidzira zvava kungokupusha kuti unge uchingotsvaka munhu wekuti unoudzawo, so that at least ukwanisewo kuitawo friend yaunoziva kuti nayo usiku hairari, tose tinenge tiri mumoto. So mundhara uyu achizosvika pakuzondisarudza ainge atoona kuti ainge anyanyisa kushungurudzwa nenyoka yake, ndopa akabva azonditi mufana ndikuda kuti kana ukazowana mukana, kana wanyatsokuwana zuva raunenge uri free,
pane kanyaya kandoda kukuudza. Tikabva tazoenda mune chimwe chiofisi chake, takati tinosvika muofisi make ndakaona nyoka mukoma, ndakaona cobra iyi yainge yakangonamira kumadziro. Ende chakandinetsa ndechekuti cobra iyi payainge yakanamira kumadziro, madziro acho ndeaya ainge ari painted zvekuti painge pasitomborina pekuti unoti nyoka iyi yainge yakabatirira napo. Ndokubva angoridza muridzo. Akati aridza muridzo, nyoka iya ikabva yati puu pasi, ndokubva yadonha. Yakabva yatanga kufamba mukoma, ikabva yauya apo patainge tiri. Mundara uya akabva atoinhonga nyoka iyi, akabva atotanga kutotaura nayo. Zvose izvi pazvakaitika ndainge ndakangostika ndakafriza ndichingoti zvinhu izvi, is it happening in real life, kana kutoti maybe ndava kutodhomoka zvangu, ndava kutotanga kutopenga. But mundara uyu akabva ati usatya mufana, nekuti zvose zvauri kuona zviri kutoitika in real life. So mundara uya akabva azotora nyoka iya ndokubva azonovhura rimwe zibhasiketi, ndo maakandiudza kuti ndo munogara nyoka yake iyoyo. Akabva azotanga kundiudza marombero ose awo aakaita achitori kumusha kwavo uko, achizosara achizouya muHarare ainge atorombera kudhara basa iro riri rehome mechanics. Ende achindiudza kuti akatomboita mari zvekudaro, but akazosvika pastage yekuti nyoka yake iyi yainge yava kudawo kuti inge ichipota ichipiwa ropa. Ndikamubvunza kuti zvino ropa racho mainge muchiriwana kupi mundara? Akabva ati ndakambozama kuti ndinge ndichiita prazi ndikatomboita murimi mukuru, zvekare ndiine mombe dzainge dzakawanda. Achinditi iye pagore poga poga ainge achiurayira nyoka iyi mombe dzinokwana idzo kuita 15 kana kutodarikidzira kusvika mombe dziya dzazopera. Ndikati ko dzaigopera sei iyo nyoka iyi yainge ichiri kukupai mari? Akabva azonditi nyoka iyi pane umwe musi payakangoti yainge yonzwa kusvotewa neropa remombe, saka yainge yava kuda ropa remunhu. Ndikabva ndati zvino makazodii? Akabva ati ndo pakazoshaikaka mudzimai wangu, pachibva pazoshaika mwana wangu, zvekare nevamwe vehukama. Abva anditi zvinhu zvake zvakazomupandukira mushure mekunge vanhu hama dzake kumusha uko dzazotanga kuenda kumasowe. Zvino dzakati dzoenda kumasowe ndopadzakabva dzazoudzwa kuti mumhuri mudzinza mainge muine nyoka. Nyoka iyi ndo yaipota ichiuraya vanhu ichivanwa ropa. So vanhu nekuzobatsirwa hanzi kumasowe ndo zvinhu zvake pazvakazomupandukira. Nyoka iyi ikabva yazotanga kumera sikarudzi yemunhukadzi. Nyoka iyi ikabva yati kubva nhasi ndatova mukadzi wako, nekuti ropa pari zvino ropa handichadi, ndava kungoda kuva mukadzi wako. So akabva andiudza nyaya dzose idzo dzainge dzichiitika muupenyu hwake. Akabva andibvunza iye kuti ndainge ndichazozvigonawo here kana kuri kunzi ainge achazondipa imwe nyoka yake, because dzainge dzava mbiri zvino nyoka idzi. Achiti zvino handingavakwanise vakadzi ava vari vaviri, unodawo here umwe mukadzi umwe chete? Ndikabva ndati mundara nditarisise, tarirai kana shangu yandakapfeka, tarirai nhamo yandiinayo. Ndaneta mhani kuva mbavha yemafoni ini, ndaneta kungoramba ndiri rombe repatonas rinongoramba richingospina mafoni. I just want to be rich mundara once and for all. So mundara uya akabva ati painge pasina kana problem, but ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda naye kune mwana uyo wen'anga yacho yakamurombesa. So takazotawana mukana, then tikabva tazoenda kumusha kwake mundara uyu. Hii takati tichisvika pamba pake mundara uyu ndakanzwa hana yangu ichirova. Ndakatombonzwa kamwe kavoice kakanditi naiwe Trevor, not his real name, naiwe Trevor, ndozvawasarudza here izvi? Nekuti pamba pacho painge pari padongo apa paine mamwe makuva ekuti kumaverenga anenge anotosvika kuma40 chakadaro. Voice riya rakangoramba rotaura neni, but still mukoma ndakabva ndatongozvishingisa ndikatongozviudza kuti kufa kwemurume hunge wabudaura. Zviri nani kuti ndinge ndichiita mari, zviri nani kuti pahama dzangu dzose idzo dzandainge ndichiziva kuti marombe vanongotambudzika, inini ndinge ndichizonziwo ndaita mari. Zviri nani, ndinenge ndasetawo record, kunyange zvikazonzi ndafa ndinenge ndasetawo record. Then mundara uya akabva azonditora akabva azoenda neni kune mwana wen'anga iya. Tikabva tazoitiswa mhiko dzacho dzatakaitiswa kane hadzitauriki. Takanzi taifanira kuti tinge tichikurura nhumbi dzedu. Mushure mekunge takurura nhumbi dzedu, then takabva tazopiwa umwe mushonga uyo
watakanwiswa. To my surprise takati tanwa mushonga uya sikarudzi yangu yakabva yatanga kuita simba kuzonosvika ichizonomira, neyakewo mundara uyu ikabva yatanga kumirawo. Saka takabva tazonzi tinge tichimira takatarisana, tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichigumanisana sikarudzi dzedu kuzonosvika tichizorasa mbeu iyi mukoma hatina kuiona. Takabva taudzwa kuti mbeu iyi ndiwo wainge uri mubhadharo wacho iwoyo wekuti ndinge ndichizokwanisa kupiwa nyoka iyo imwe yainge yabva panyoka iyo yakapiwa mundara uyu, ndikabva ndazopiwawo cobra yangu. Saka yake cobra mundara uyu yakaita brown light brown, then yangu yakaita dark brown zvekuti inoita sekunge black. Then ndakabva ndazopiwa nyoka yangu iya, ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga basket. Mushure mekunge ndatenga basket ndaifanira kuzodzoka naro basket iroro pamba peng'anga iyi, ndikabva ndaita sekudaro. So ndakazoti ndaisa nyoka iyoyo mubasket muya ndopandakabva ndazoti mangwana acho makuseni, sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vaya vechidiki kuti uchamuka muine mari, imwe mari inenge yakawandisisa yausati wakamboona muupenyu hwako hwose. Ndopandakatomuka paya ndikaona muine $, baba, new note $, mabhuru oga ndakamaverenga kusvika ndanzwa ndega kuti mari iyi yainge isingaverengeki. Ndakabva ndamhanya paya ndikabva ndanotaura nedhara rangu, rikabva randiti saka wafungeiko naye mupfanhame. Ndikabva ndati mudhara ndikuda kuti munge muchizondidirecta kuti ndinofanira kuzotenga motikari ipi. Vakabva vanditi mupfanha uchiri kufunga semurombo, kana wava nemari you do not even think about the car that you want to buy, you just go and buy, because in terms of services mupfanha mari yawava nayo you can service any car that you want. Ndopandakabva ndazoenda ndikabva ndanotenga jeep yangu, that was my first car but I only drove it for 1 month. Ndikatonzwa yava kutondibhowa, ndikabva ndati vanhu vane mari vanodriva mabenz. Ndichibva mujeep ndichipinda mubenz into BMW. Saka ndo motikari dzangu idzodzo dzandinofamba nadzo. Motikari dzandinofamba nadzo ndine motikari idzo dzinokwana kuita 7 for each and every given day. Each ndidrive motikari ruviri in 1 week. That is how much money I have made. So zvino mukoma nyoka iyi inopota ichiuya ichirara neni. Apa nyoka iyi manje yakabva yangonditangirira because yakangoti handiti waona kuti ndakushandira. Ndikabva ndati hongu ndazviona kuti wandishandira musikana. Ikabva yati saka musikana uri kuda kumupei. Sezvo ndainge ndakaudzwa nemudhara uya kuti yake yainge yakati inoda ropa, ndikabva ndati uri kuda ropa rani, ramai vangu here ndinge ndichikupa. Ikabva yati noti zvaizvezvi zvinodiwa izvi nenyoka yangu yehurombwa mukoma. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvakaoma hazvo vedu we, asi hanzi ndainge ndaneta nekungoramba ndospina mafoni mutown saying kuti my life it is not going anyway. That was when I decided kuti ndinge ndichizoromba mushure mekunge ndaudzwa nemudhara uyo wandaiwirirana naye kuti iniwo ndine nyoka yangu yehurombwa yakandipedzera mhuri yangu. Strange things do happen in this world.